Pane mota yakauya ikamira ipo papa, yamira ipo pakapedza nguva yakamira handiti, ndokubva yazosimuka ndobva yaenda. Saka vanhu ndopakazosara vachiona, ndopakazorelesa kuti ah, ko mota inge ikamira apa ndiyosiya zvinhu izvi handiti. Aiwa vekutsvaira watozvisiya zviripo, watotenderedzwa ukazvisiya zviripo. Saka hameno kuti achabvisa ndiyani. Kasi inini sasekuru Mutonga zvandinoita kana muchinditendera ndinozvitora motora moto ndozviisa mushonga ndobva ndazvipisa. Vanhu vakatotarisa. Vanhu vakatarisa. Handizivi kuti inini ndingakutenderei here, asi ndofunga vanhu vese vangatoda kuti zvibve ipapapa. Munhu anenge atoona kuti dhiri racho nhasi harina kubudirira, saka nhasi rega ndingozvirasa ipapo. Dai ange zvikwambo chazvo chichibva panapa uchikanda pano unozoona kana zvakumba kwako. Tikuona kunge zvinhu zvemishonga zvemaspirituals haa pakaipa. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno vanhu mangwanani vafumoona zvinhu zvanga zvichityisa zvavaona pakona pemugwagwa unobatanidza Park Street naKwame. Vamwe vatataura navo vati pane vanhu vari kuti ivo vakaona mota yakamirapo usiku, zimota zihombe, vachibva vaona zvinhu izvozvo zvasara zviripo. Aiwa, zvinhu zvinotyisa kana tichizviona, ende kana zviri pakadai soka ii zvinotyisa. Wakazviona vari kuti zvakaitika nezuro manheru kuma8, pane mota yakauya ikamira ipo papa, yamira ipo pakapedza nguva yakamira handiti, ndokubva yazosimuka ndobva yaenda. Saka vanhu ndopakazosara vachiona, ndopakazorelesa kuti ah, ko mota inge ikamira apa ndiyosiya zvinhu izvi handiti. Saka kutsikwa kwazvaitwa hanzi pane imwe mota yauya, saka anga achida kupaka handiti, saka azotoudzwa kuti pane zvinhu zvauri kutsika, ndokubva arova reverse. Zvichireva kuti zvinhu izvi pazvasiiwa pazvakanga zviri pekutanga zvazvisina kudai so kuzodai so nyaya yekuti zvatsikwa. Zvatsikwa hanzi zvazvitori zvipenyu zvinhu izvozvo zvichitofema. Ehe, icho chipurwa icho chachitori chipenyu chichitofema, saka chazofa nenyaya yekuti chatsikwa nemunhu anga achida kupaka. Tiri kuona mama zvinhu zvinotyisa. Vanhu iye zvino izvi vaakubata bata, chii chamunoda kutaura kuti vanhu vazive kuti kupfuma ka unofanira kunge washandisa simba rako uchidikitira? Ehe, unofanira kushandisa simba rako uchidikitira, but nenyaya yekuti zvinhu zvakaoma munyika, zvinhu zvakaoma munyika. Dai zvinhu zvisina kuoma munhu aisasvika pakuzobata kudai. At least nyika yedu ikaitawo zvakanaka ka, zvinhu zvinoita zvakanaka, vanhu vazobati bati. Imimi muri kufunga kuti zvichida pane umwe munhu aremerwa nazvo auya kuzozvirasa ipapapa? Zvinogona kudaro kuti zvamuremera kwauya akasiya ipapa, zvamuremera, asi hapana zvaagona nekuti otherwise anongosvika zviriko futi kumba. Anosvika zviriko, hapana zvaagona nekuti paunozvitora ka unopiwa mhiko nekuti unozodai unozodai unozodai, kana usingazvidi unodai unodai. Manje kana uya uzotsveta pa hapana hapana, zvinenge zvichida kudzokeswa nenzira yazvo. Funga kwenyu mama, zvinhu izvi ndiani achakwanisa kubvisa zvinhu izvi? Pane zvinozoda kuitwa here kuti zvikwanise kubviswa ipapapa? Nekuti vanotsvaira vangauya here vachingotsvaira vachiisa mubhini? Aiwa, vekutsvaira watozvisiya zviripo, watotenderedzwa ukazvisiya zviripo, saka hameno kuti achabvisa ndiyani. Kuda zvichadyiwa nezvinhu zveusiku, kune zvikatsi zvinofamba, kune chii zvinofamba usiku, kuda ndo zvinogona kuuya zvikadya kana kuti magona hameno. Vamwe vatataura navo vati vanhu vari kunyanya kubata bata hurombwa huri kunyanya. Sign of ona zvazoraswa dai, so it means zvare zvavaremera. Muri kufunga kuti munhu auya kuzorasira apa? Hai, chokwadi zvinoratidza kuti munhu bose ndikuona pane chuma zvine zvuma nenyanga nematehwe. Haana shamisika. Zvinhu izvi matanga kuzviona nguvai? Ndazosvika ndichiona ndichitodzwa zvinani zvasvikwa makuseni, saka nditozoonawo izvozvi kuti toshamisika, handisi kuziva kuti zvabvepi zvinhu izvi. Imimi makatarisa muri kufunga kuti uyu hurombwa here kana kuti nekuti dzimwe nguva tombonzwa vamwe vachinzi vai vanotobata nyanga vanenge vakagadzira zvinhu zvavo. Imi munofunga kuti kudii pamusoro pezvinhu zvatiri kuona izvi? Ndinoona sekunge hurombwa, bonzi kuona pane zvuma, matehwe nenyanga, tinongonzwa zvichitaurwa uchinzwa nezvakati zvakati, asi nhasi ndobata tozozviona zvoratidza ndezveurombwa zvinhu izvi. Tiri kuona kuti vakazhinji kacho nyaya yeurombwa munhu anenge asida kunyatso asingade kudikitira kuti aite upfumi hwake. Chii chamuda kutaura pamusoro pevanhu vasiri kuda kupfuma nedikita? Ndoti regedzai vakomana, munoparira vadiki nevamwe nevamwe ukama vasina mhosva avo. Munovakwadzisa. Vanhu ngavangodzidza kushanda nesimba vachisevhawo the little yavanowana. Ari kuona kunge zvinhu zvemishonga zvemaspirituals, ha, pakaipa. Vanhu vari kushereketa vakuisa urombwa, but ha, zvakangooma. Chiitiko chaitika apa chatishamisa, chatikatyamadza zvisingaiti. Imimi matanga kuzviona nguvai? Hai, ndichangosvikawo izvezvi, ndotongosvikawo izvezvi ndichitoonawo chiitiko chakadai. So handina hangu nguva, handisi kumboziva zvafamba sei, but zvingosvikawo ndichionawo zvakadai. So ndichiona chimhuka icho chimupurwa nechimwe chacho chinenge chine nyanga icho, hameno, nechimwe chacho icho, ha, zvakaoma. Zvokuti mungatoti muri kutovhundutswa nezvinhu zvakadai soizvi? Ya, zvikutoshamisa chiitiko ichi. Tangojaira kungozvionawo, tichingozvionawo pamaTV zvichiitwa nezvanonzi vana tsika mutanda vachibata zvinhu zvakadai. Saka kuzozviona live manje? Nhasi ndobata zviona live muCBD. Ha, pakaoma. Tiri ipapo pabva pasvika vamwe sekuru vati, "A, zvinhu izvi zvokwadi zviriko." Vanhu vanenge vaakurasa nekuti zvaakuvanetsa. Vakati ivo vakakwanisa kupiwa zvekuti vakwanise kuisa zvinhu izvozvo, vanobva vakwanisa kuzvipisa. Hazvityise kubata nekuti ini ndinonzi Sekuru Mutonga. O, munonzi Sekuru Mutonga. Saka munozvibvisa sei sei zvisingakuvhundutsei, kunyange muri sekuru, asi kazvinhu izvi hamusi kuziva kuti zvaiswa nani, ndezvani, azviisirei? Chinoita kuti ndizvibate ndechekuti basa rangu nderekubata zvinhu zvakadai. Ndinodaidzwa kwakasiyana siyana ndichinobata mishonga yevanhu ichisanduka kuita zvidhoma, kusanduka kuita mupurwa, kusanduka kuita zvakasiyana siyana. Saka nhai sekuru, iye zvino izvi, semunhu ari kuziva kuti ndo zvino zvishereketwa uri kuitwa nevanhu, imimi semunhu anoziva ari muworld iyoyo, chii chingange chaitika? Apa munhu wenga ane zvinhu izvi achishandisa kutsvaga mari, kutora mari dzevanhu nezvimwe zvakasiyana siyana, nekunwa ropa revanhu. Saka zvazofamba sei? Chii chaitika kuti azouya zvisare ipapapa? Zvinhu izvi inhau yekuti zvinenge zvakumukurira, zvinenge zvakuuraya hama dzake nekwaakazvitora achitadza kubhadhara. Saka anenge akuda kuita sei? Akushaya kwekuzvisiyira, saka anonongosvika ongosveta chero paanenge asiya. Zvinoita here kuti kana ndisisangoda chinhu ndongosvikongosiya chero pandasiya? Zvinhu izvi hazvizomudzokerera here nekuti angosvikozvisiya, kana kuti aifanira kunge akanodzokera kwaakazvitora? Aifanira kunge akadzokera kwaakazvitora, kasi kwaakazvitora uko kunenge kuchinetsa kuti kunenge kuchidiwa muripo wakati kurei, nekuti unenge wasenzwa mari, inenge yasenzwa nezvinhu izvi inenge yakati wandei, saka anobva asara asisina chinhu. Saka ini ndoda kunzwisisa, sekuru, kuti saka chii chichaitika kumunhu iyeye angosvika akangozvisiya apa? Chichaitika ndechekuti kana azvisiya sekusiya kwaaita uku, panosara mhepo inoramba ichimutevera. Izvo zvacho kusiya kwazvinenge zvaitwa kudai, zvinenge zvisina kusara, zvinoramba zvichimunetsa. Kasi inini saSekuru Mutonga, zvandinoita, kana muchinditendera, ndinozvitora, motora moto, ndozviisa mushonga, ndobva ndazvipisa. Vanhu vakatotarisa? Vanhu vakatarisa. Ah, handizivi kuti inini ndingakutenderei here, asi ndofunga vanhu vese vangatoda kuti zvibve ipapapo. Tataura zvakare nevamwe vati ivo vanoita zvekunamata, vanga vachiti kana paine jira jena vanokwanisa kuzviita, asi ivo vati kuona kwavo zvinhu izvi zvinhu zvinogadzirwa nevanhu vaive vanofamba vachiti tiri kubvisa zvinhu mumamisha evanhu, zvekuti hapana zviripo, zvinhu zvakatongogadzirwa nemunhu. Vanenge vangobata zvimhuka izvozvo, vongogadzira gadzira zvinhu vachitunga chuma. Saka zvinhu zviri kushandiswa kunyepera vanhu kuti ndo zviri kubviswa mudzimba dzavo. Vari kuenda vachiita chiprofita chavo, handiti? Vaita chiprofita, vosvika kumamisha kuti panapa dambudziko riri panapa riri kukonzerwa pane chakati, pane chakati, pane chakati. Ivo vozoenda vonotora zvinhu zviezvi, vogadzira. Vagadzira zvinhu zviezvi, vozoenda kunodyara pane zvinhu zviezvi, vodyara, vodyara imomo. Vanozodzoka neveseri votaura kuti aiwa, tavada kuzvibvisa. Ivo vanenge vadyara, vozotora zvinhu zviezvi, vakutora, tabata chinhu pano, tabata ichi pana, tabata chinhu, andiwana zviri zvechi zviri zvefake, hani mazana. Votorera vanhu mombe panapa, muripo wangu ndoda mombe, ndoda zvakandi, ndoda zvakati, hani mana. Ndo nhau yacho iri kuitika pana. Munhu anenge atoona kuti dhiri racho nhasi harina kubudirira, saka nhasi rega ndingozvirasa ipapo. Andiona dai ange zvikwambo chacho chichibva panapa uchikanda pano, unozoona kana zvaakumba kwako. Hazviwanike zviri panzvimbo. Saka imi muri kufunga kuti zvinhu zvatiri kuona apa izvi ndezvefeki zvakagadzirwa nevanhu vari kutongobira vamwe vanhu mari? Bira vanhu mari, vari kutobira vanhu mari ava, ifeki. Zvekuti imi mukanzi batai munotongobata because mukuona ndezvefeki izvi. Ndezvefeki, ndinotora ndokusha soti papa, tototora totokanda mubhini uku, ndezvefeki. Ko zviri kunzi mupurwa uyu unenge wenge uchinzi wanga uchitori mupenyu watozotsikwa hawo nemota? Kune vanhu vanonobata, vanogona kubata mpurwa, mwana chimwana chemupurwa ichi vanobata, hachina chinenge chisina simba, votora votogadzira, votorukira zvuma izvi. Zvuma zvinowanika kwese kwezvinowanika izvi, vanotora vorukira rukira izvi, votora voita iri, hapana apa. Tataura nasekuru vari kuti vanotombofamba vachibisa zvikwambo, vari kuti chikwambo chaicho ichi. Eh, vanoita basa ravo, ibasa ravo ravanoita, hakusi kuti havatadzi kuita basa, vanoita basa ravo. Ende chivanhu chiriko, handiti hakuna chivanhu, vanoita basa ravo, handi mazvona, vanoita basa ravo. Handi mazvona, aiwa, hapana, hapana. Vanoda ngavatore jira rewaiti, vandipe jira rewaiti, ndinamate nazvo apa, ndokusha apa, totora torasa. Hapana, hapana jira. Asika kutozobata tichinamata neza zvikuratidza kuti muri kutoti pamwe dzimwe nguva zvine simba razviinazvo hazvi zvefeki. Tinoti zvazvo hatingobata sina, vanoti Mwari vari pakuparadza mhepo dzakaipa idzi. Handiwazvo, tinofanira kunamata, tinofanira kunamata tisati taita basa iroro, tinofanira kunamata nekuti iye wacho ndiye ane mhepo, munhu iyeye ndiye ane mhepo, ari kubira vanhu, saka ane mhepo dzake dzinomutevera. Oh, imi muri kuti zvinhu zviri apa izvi kaizvi zvinokwanisa kunge zviri zvinhu zvefeki zviri kugadzirwa nevanhu vari kubira vanhu mari, asi imimi hamuzongozvibata feya feya nekuti munhu wacho ari kugadzira iyeye ndiye ane mhepo. Ndiye ane mhepo, ane mhepo yekubira vanhu. Zvati munhu kana uchibira vanhu unosangana nemhepo, unenge une mhepo dzevanhu, vanhu mukugununa kwavanenge vachiita ikoko unosangana nemhepo, saka unopedza unongoramba uchingoita sei, uchingobira vanhu. Sei vamwe vachitenda mumadzimba? Kutenda zvazvina vanotenda inyaya yekuti zvazvinoita ndezvekuti iwewe handiti vanenge vanokupa fiye yekuti iwewe chinogona kukwadza munhu, handiti iwewe unotya, unotya kuti ndinokuvadzwa.